Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedsai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu muchanditi Chipo, uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakazvarirwawo mudanga mvura ndikakurirako ikoko, uye zvekare ndokumba ikoko. But pari zvino ndiri kurarama hangu ndiri kuno kunyika yevatorwa. Ndinoshanda samaid ndiri stay in kunoko kuJohannesburg. Saka I have spent a lot of time ndiri kunoko kuSouth Africa, but ndakazodzokera kumusha mukoma. Ndadzokera kumusha, gogo vangu nyakubereka amai, zvinhu zvavakandiudza zvakandivhundutsa zvekuti kusvika pari nhasi I still do not even know kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Izvi ndo zvandakaudzwawo nagogo vangu. Saka gogo ivo vakarwara kwenguva refu. Gogo vangu vairwara nechirwere cheshuga. Ndini ndaitoti ndikashanda ndikawana mari ndobva ndatumidzira mari yekuti vange vachitengerwa mapiritsi. Saka ivo vaigara vachingoti muzukuru wangu toda kuti ange achidzoka kuno. Zvino ndaiti gogo, zvinoita here kuti after each and every 1 month moti ndiroda kuti muzukuru wangu ange achidzoka kuno kuZimbabwe? But vanhu vakuru vemumhuri vakabva vati kunokuka gogo vako vari kurwara, iwewe dai wauya kunoko. Saka ndakabva ndachizosimuka ndikabva ndachizoenda kumusha. Ndasvikako kumusha, gogo vakati vainge vachida kuti tinge tichirara tose murumu imwe chete. Vakabva vadzinga vamwe vazukuru vavo vakati ndoda kungosara nemuzukuru wangu uyu. Saka vamwe vanasisi vakabva vatoziva kuti gogo nguva yavo yaita sekunge yainge yakwana. Vaiva nemasecrets avainge vachida kundiudza inini. Saka takazoti tarara, I think it was somewhere past 9. Gogo vakabva vachizondimutsa vakanditi, muzukuru wangu muka, pane zvandikuda kukuudza. Ndakamuka, gogo vakatanga kundiudza nyaya dzavo dzose mukoma. Nyaya yacho yakarebesa zvekuti tinokwanisa kutoita zuva rose tichingotaura tichingokurukura chete. But ndichangoedzawo kukuudzai zvimwe izvo zvakandivhundutsa pane nyaya dzose idzo dzandakaudzwa nagogo vangu kuti ivo vakajoina sei zvinhu izvo zvekuroya mushure mekunge vatizira kudaro ndopavakazombotambudzika mbereko vachitoti vanhu vazhinji vanozotanga kuroya mushure mekunge vatambudzika mbereko. Saka pakuzonouchikwa vaitoti hakuna munhu anogona kuuchika semuroyi. Muroyi anokwanisa kukuuchika because anenge achitoziva kuti ndepapi panenge pakakanganiswa, because hanzi vakadzi vazhinji vaya vasingakwanisi kuita vana vanenge vakagadzirwa vachiri vasikana vechidiki vasati vatanga kutevera paya. Ndo paanogara atogadzirwa zvekuti haazotokwanisi kuzotoita vana kweupenyu hwake hwose. Saka kana ukazouchikwa nemuroyi, kazhinji kacho muroyi iyeye anenge achitodawo kutoti unge uchizojoinawo izvozvo zvekuroya, because vatoriko vanhu vanokwanisa kukuuchika mahara vasingakubhadharisi, but unozobhadhara nekuzova muroyi. Saka ivo vanoti mushure mekunge vatizira ndopa vakabva vachizotanga kutambudzika mbereko. Vainge vava kuda kutorambwa nasekuru, ndopa vakabva vachizosarudza kuti vange vachitsvaka munhu anovauchika. Vakangonowira mumaoko avakati maoko imwe chembere iyo yakazovatemerera nyora dzeuroyi. Saka gogo vangu vainge vari muroyi. Zvainge zviri zvinhu zvekuti taitawo tichisuspekta kuti gogo vanenge vanobata mishonga yakashata. Saka gogo vakazondiudza kuti muna 2004, but ivo vanoti nyaya dzacho dzakatanga kuma2000 apo pakatanga kurwara imwe chembere iyo yainge iri iyo leader kana kuti queen. Isu vechimanje manje tinenge tichiti queen wevaroyi. Saka hanzi chembere iyoyo yainge yaitungamirira danga mvura yose pane zvinhu izvi zvekuroya, iri iyo inoita madecision ekuti pari zvino ava kufanira kuti ange achifa ndiani. Saka hanzi vakazotanga kurwara gogo ivavo vainge vari muroyi mukuru wemudanga mvura, uye zvekare
aiti kana ivo sevaroyi vakanetsana ndivo vaizokwanisa kugadzika varoyi vaya vanenge vanetsana matare zvekare nekupa varoyi mapunishment. Hanzi vakatanga kurwara, saka dambudziko rainge riripo hanzi kana uri iwe unenge uri mutungamiriri unofanira kuti unge uchiva nezvikwambo zvinenge zvakawanda. Saka zvikwambo izvi ndo zvinenge zvichikupa masimba, ndo zvinoita kuti vamwe vange vachikutya, because ivo gogo vangu vaiti vainge vangori nezvikwambo zvavo zviviri, asi muchemberi iyeye vaiti ainge aine zvikwambo zvake zvaikwana izvo kuita 70, ndokusaka vainge vachitomutya. Saka ivo vanoti paakatanga kurwara zvakabva zvazongosangana nekuti rakabva rachizova gore renzara ravakati rakatanga muna 2002. Saka vakatanga kutambudzika pakunopa zvikwambo zvavo, ivo kunyange vainge vaine zvikwambo zvavo zviviri, but zvaitoziyawo nenzara kwokuzoti 70. Saka muchembere uya akazoti afa zvino haana kukwanisa kuvazivisa kuti zvikwambo zvake izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizopiwa ani. Vakamboedza kugoverana zvikwambo zviya, zvimwe zvacho vakati vakaenda vakanozvisiya mumapako, vakati tichazoya tichikutorai, dziri nzira dzekuti vange vachingozvidhampamo mumapako, asi zvikabva zvazovatevera zvichingovanetsa, zvainetsa varoyi vose vemudanga mvura. Vakabva vachizogara pasi, vanoti vakaita dare revaroyi vose vemudanga mvura, uye zvekare gogo vangu vainge varipo. Vakabva vachizosarudza kuita dare rekuti vaizofamba vachitsvakira zvikwambo izvi zvokudya, because izvo zvainwa ropa riri fresh. Sezvo amai vazvo vainge vari mutungamiriri wevaroyi, saka izvo zvainge zvakatojaidzwa kuti zvinongonwa ropa riri fresh, zvairamba ropa hanzi rinenge rashisha. Saka gogo ivo vanoti vakabva vatanga kufamba nevamwe vavo. Gogo vakazouyawo kuHarare, saka vaifamba vachibatsira n'anga vachidzipa mishonga iyo yavaitengesera n'anga, dzingava dziri dzemumbare dziya dzinozotengeserawo dzimwe n'anga. Mishonga iyoyo kana kuri kunzi kunenge kuine munhu anenge aenda kudare n'anga yacho iyoyo kana ikazokupa mishonga, chikwambo chinozotanga kukuteverera chichikunwa ropa. Asi gogo vanoti chinhu chikuru chakazovaunza muHarare hanzi muna 2004, ivo nevamwe vakadzi vari 4 hanzi vakatanga kufamba munzvimbo dzakasiyana-siyana vachikumbira mvura. Ipapo hanzi tainge tichiri zvana zvidiki pazvakaitika, hanzi vaifamba vachikumbira mvura kudaro, hanzi vanenge vaine mushonga uyo wavanenge vakabata, uyo anenge avapa mvura yekunwa ndokutogamuchira kwaanenge aita chikwambo. Saka chikwambo ichi chaizogarapo pamba ipapo kwemazuva anokwana iwo kuita 7, chichiyamwa vanhu vepo vemumhuri ropa kuzonosvika vanhu vachizofa. Ndo secret iyo yandakaudzwa nagogo vangu mukomanashi, but nyaya iyi isuwo takatongokurawo tichitongoinzwa kuti zvinhu zvakadaro zvakaitika. Handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti gogo vangu vangasvika pakundiudza nyaya yakadaro. Ameno kuti yainge yava nhau yekuti gogo vainge vava kurasika pfungwa here. Iniwo nditori neconfusion. Vakati vainge vasingadi kuti ndinge ndichizivisa kana ani zvake weukama. Kusvika pari nhasi handina kana wandakaudza. Vakazondiudza dzimwe nyaya vakanditi sei jira rangu riya rakati ndikukumbira kuti kana ndazofa woudza hama dzangu kuti dziuye kuzotora jira iroro, then kana vachida vanorichengeta ndichazodzoka. Asi kana vasingadi kuti ndige ndichizodzoka vanoenda vanorisiya muninga kana kuti panzvimbo panenge paine mvura inoyerera, vasaripisa vasarirasa, vanofanira kuti vange vachiita saizvozvo. Saka vakandiudza kuti ndojira iro ravaimbofamba vakafuka usiku pavanenge vachienda kumabasa avo kunoroya.
saka ndo zvavakandiudza izvozvo, vakanditi ndo zvauchaudza hama dzangu, nezvimwewo zvavakazongondiudza kuti munda wavo vaida kuti unge uchizopiwa nhingi, hembe dzavo dzimwe vaida kuti dzinge dzichizopiwa ani. Asi nyaya iyoyo mukoma yekuti painge paine zvikwambo 70 zvakasiyiwa naQueen wevaroi wemudanga mvura yose, zvikwambo izvozvo zvichida ropa riri fresh. Nyaya iyoyo vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoiudza kana ani zvake. Ndiyowo secret yangu mukoma, nditori neconfusion. Ivo vanoti vainge vachifamba munzvimbo dzakaita sana mufakosi nekubudiriro. Vamwe vavo vavainge vainawo vainge vachifambawo mune dzimwe nzvimbo vachikumbira vanhu mvura. Kana vakapiwa mvura votosiya zvikwambo pamba ipapo, zvozosara zvichinwa vanhu vepo ropa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvikwambo zvacho zvakazotengeserwa zvekare dzimwe n'anga. Hei, ndo paya pekuti unongoenda uchida kuromba obva watengeserwa chikwambo. Zvakangooma hazvo vedu we. Uri muroi here? Unoroya here? Kana kuri kunzi unoroya, ndinokumbira kuti unge uchiuya kuinbox kwangu tombogara pasi tokurukura uchindiudzawo kuti mumabasa ako aunoita euroi munombozvifambisa sei. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa mukoma. Ndiri kudanana nababa vangu, ndinotozvinyarira, asi ndiri kudanana nadhedhi. Vakatanga kunditumidzira mamessages vachinditi mwanangu ndakusuwa. Strange enough neniwo ndikati neniwo ndakusuwa idhedhi, tikatanga kungotaura. Saka vakazonditumidzira stika revanhu vainge vachinamana, neniwo ndikatonzwa mafeelings ndikavatumidzirawo mastika. Vakanditi une mastika akawanda here? Ndikati yes dhedhi, ndikavatumidzira mastickers. Vakazonditumidzira video yowe mukoma, ndakanakirwa zvisingaite nadhedhi vangu, tikatoita zvinhu zvisina basa. No one even knows kuti ndo zvatiri kuita izvi. Dzimwe nguva vanotonyepedzera sekunge vari kushanda, then mama vakarara mubedroom, ivo vanenge vachitaura neni. Iniwo ndatofunga kutosiya murume. Dhedhi vari kuti ndouya ikoko here kana kuti, but ndakavati musauya kuno, ndichange ndichizouya ikoko pandinenge ndichida bonde kubva kwamuri. Tiri kutoronga kuita mwana. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Akomanaka nyika yava kuenda kumawere zvechokwadi. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi henyu mukoma Nash, ndiri mukadzi ane makore 23, chitupa rasai chaiko. Ndakaroorwa nemurume asina chaainacho, asi ndichimuda. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndichikura ndaikurudzirwa kushanda nesimba naamai vangu. Ndo zvavaindiudza. Kukura kwangu kwose ndaiva mwana akadzikama chaizvo. Zvakatangira kuchikoro kuOlevel zvemusikanzwa, ndikatanga kutevedzera shamwari yangu mabasa erima. Ndiye akatondiudza kuti kana uchida upenyu huri nani, wotoita zvekudanana nemabhebi friends maweekends. Saka takatanga kuita saizvozvo zvekutengesa miviri yedu kuti tiwane zvemari, sezvo vabereki vedu vaitoita zvemari chokuti vatibhadharire fees. Saka ndakaona vamwe vachirarama zviri nani, ndikati ndoitawo zvinoita vamwe kuti zvifambe. Ndakatanga kudanana nevarume apa ndaiva ndisingashandisi kana dziviriro, kungoita zvakadaro, nhumbu ndichibata, asi ndaisvotora 2 minutes. I think nhumbu dzandakabvisa dzinosvika kuma20 mukoma Nash. Shamwari yangu akazoti tava muform 4 akanororwa ende atori happily married. Inini pandakazonyora O-level yangu ndainge ndaneta nechihure. Ndava kudawo murume anondiroora, ndobva ndawana pekuzororera. Ndakati ndava kuda kuenderera mberi, ndo pandakazosangana nemumwe mukomana anova murume wangu wanhasi. Ndaitoacta sisi holi paya, izvo kwani ndakambotsikisa zvihombe. Saka takabva tatanga kudanana zvichitofamba zvakanaka paya, ndokutoroorwa. Maindiu murume wangu aiva hake munhu
ainge asina mari yakawanda, but rudo aiva narwo. Ini hangu handina kuita basa nazvo nekuti ndava kungoti chero murume, nekuti ndainge ndaneta. Saka takati tava kugarisana nemurume paya kuzama kuita nhumbu, ikati wakandisiyepi nhumbu kandiketi zvachose. Takazama zvose, hapana chakabuda, murume achingoti zvichaita nguva kana yakwana. Apa manje ndava kutofungidzira kuti maybe nhumbu dzandakabvisa kumashure pamwe ndo dzandakatarirwa naMwari kuti ndichaita. Ndakatanga manje kuita stress mukoma. Ini ndaiita zvekubika pakantini, murume aiita zvekuvaka. So one day basa rakangomuka rakapera remurume. Saka ndini ndainge ndava kutoita zvose kuchengeta iye nevabereki vake, ini nehama dzangu. So zvainge zvava kundiwandira mukoma. Ndakabva ndati zano nderipi, kusara kwekutongodzokera kumabasa angu ekuhigh school. Ndikatanga kuhurira murume asingazvioni. Ndaikechesa masikati sezvo pabasa paisava nepressure. Ndaitokechwa nevarume vakawanda mukoma, zvekuti per day kana 10 zvikabhadhara ndichiti $5 per round. Ndaiita mari. Then manheru ndonoisa maice kusikarudzi yangu kuti idzokeredzane. Pataizoita mutambo wedu nemurume kumalate, ndaitomuavoida paaisvika because ndinenge ndichiri kugadzira madhiri. Saka ndaizoti kana dzava kuma8 oro kuma9, zvinenge zvaita po. Murume aitofara kuti mukadzi wangu unonaka uye hausi kundihurira. Izvo kwani murume wangu kubva zvaakadzingwa basa ari kungoita zvimapiece job hazvisi kufamba because haawanikwi nguva dzose. So inini munenge muchida kuti ndinge ndichiita sei nhai mhuri yeZimbabwe, nekuti ndiri kutochengeta hama dzemurume nedzangu nemari iyoyo yechihure. Saka please do not judge me. Murume ndinomuda nekuti ndinototitenga magroceries achingoti maybe imari yebasa, izvo kana ndeyezvikomba. So ndinokumbirawo kubvunza kuti zvandiri kuita zvakaipa here oro kutobatsirana mukurarama. Mundiudza kana maposta, ndichazotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi saka murikuda kuti ndinge ndichiita sei nhai mhuri yeZimbabwe? Murume wacho haasi kushanda, kungoraramiswa nezvimapiece job. Saka vari kuda kubvunza kuti zvavari kuita izvi zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Akumanaka. Hanzi ndinoisa maice blocks ndozomirira kuzonosvika kuma8-9 ndobva ndachizoti baba huyai. Apa ivo vanoti kana vauya, hanzi vanoita kupa kutenda kuti aiwa mudzimai wangu you are good. Izvo kwani anenge ari maice block. Zvino hamuzopindwi nechando here nhai vanzvadzi kunzvimbo kwenyu kwakavanzika ikoko? Kune avo vanoziva tibatsireiwo mucomment section kuti zvinhu zvavari kuita izvi zvekuisa maice block nguva nenguva hazvizovakuvadzi here mune ramangwana? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu? Ndakabvawo mukubetserwa mwana wangu. Saka pamba patinogara panogara maNigerians. Pane mumwe muNigerian uyo akauya kwandiri. Basa ravo ravanoita maNigerian ava vanoita zvekutengesa madrugs zvinotozivikanwa nemunhu wose. Saka iniwo ndakarambwa nemurume, akandiramba murume wangu nhumbu payainge yava mu9 months. Ndakazotoita zvekutobatsirwawo nevamwe vanogara pacomplex ipapo pandinogara. Saka muNigerian umwe wacho akazouya kwandiri, iye ari kuti anokwanisa kundipa mari. Ari kuti pane n'anga ichabva kuNigeria, hanzi inokwanisa kuuya iwo uno mwedzi uno before 15 May. Hanzi inenge yauya ichibva kuNigeria. Hanzi anonzi Babalawo, amenokuti zvinoreva kuti kudii muchiNigerian. Saka hanzi n'anga iyi akatoiudza nechekare kuti pane umwe mukadzi wekuZimbabwe ari kutambudzika because kutaura kudai kana chikafu mumba handina. Landlord vakatombonetsera nhau yerent but vakangondinzwira tsitsi because mwana wangu haatomborina kana 1 week. Saka muNigerian uyu ari kuti Babalawo wacho iyeye achabva kuNigeria ari kuda mwana wangu. Hanzi vachatora mwana wangu voita zvavachaita naye. Inini ndichazomupiwa mwana uyu, but hanzi anenge asisiri mwana, unenge wangova mumvuri. Then mwana uyu obva achizofa zvake, but anenge afa nechekare, achangova mumvuri kuitira
vavengi nevekuziva vainge vachizviziva kuti ndine mwana vangozoti akashayikirwa nemwana but anenge asisiri mwana. Ndakanzi ndichapiwa mari, ainge asati andibudira pachena kuti mari yaachandipa inenge imbori mari. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi muNigerian ari kuda kutenga mwana wangu. Yo, zvakaoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ngatiitei kuti tive nemacomments akati wandei pavidhio redu iri. Saka kana tikakwanisa kuwana 100 comments, tichazongosarudza 1 user anenge akomentawo. 1 lucky user achawina kamari kake kanenge kari ka 200 rands. Saka please keep on commenting, then at the end of the day tichazosarudza 1 lucky user uyo achazowana ka 200 kake.